Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro panapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right. Mawani, thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. I support you ndikuiona and I really appreciate kusara kweneswa mukono, nundira mutsime, nubu dzinoda kuuya panapa dzichitaura tunyaya twekunyeba dzichisvibisa channel handitika tinoti musoro ambuya yako. Right. Ndinyaya hombe yandiri kufambira. Hombe ai ndo hombe yavhurwa nemukuru wenyika. Vane mashoko avataura kunzi aiwaka Chiwenga uyu aiba waini achinwa munamatirei. Saka tichakodzoka pamashure paspeech iyoyo toteerera mashoko ataurwa nemukuru. Very emotional mamwe acho kuti anzi tichazofa, kana tafa tinofanira kuziva kuti vana vedu vachatonga nyika, vachazosara vachitonga nyika, vachaitonga sei, ende havakwanise kutonga nyika kana uchigara wakasitika. Mawana. Saka rega tijambire mu video clip, but before tisati tapinda video clip, tiri kuti kana uchida kuvhura an account ye FNB, bata Michael, bata mukoma Mike, Michael, namba dzavo ndo dziripo pa screen apa. Handiti vokuitira chi, vokuitira nyaya dzacho, vokufambisira nyaya dzacho. Kana uri kuchero nyika yauri zvako, unokwanisa kutovhura an account as long une passport iri valued. Nyange usina work permit, kana uri kuSouth Africa usina work permit, hazvina kana basa izvozvo handitika. Saka bata namba dziri apo idzo, obata Michael, and then anokuita sei, anokufambisira chi nyaya dzacho handitika. Saka mawana, torai namba, moita sei, mobata Michael apo panamba idzodzo handitika. Saka regai tipinde mu video clip tinzwe, tizvinzwire nekuzvionera kuti aiwaka zvaimbonyasoita sei, zvaimbonyasofamba sei, mukuru vari kuti chii handiti. Technology yacho chi mawana, kuti mukuru ari kuti chii, mugadzirisa tono kuti zvinobuda here, pakashata. Okay. Wakanza tinzoti alpha. Right. I'm so happy to see this multitude which is here. Why are you here? You are here because, one, you know one day you will leave this world and go to the next world. Now, when Jesus Christ went up to heaven, he left his disciples and said to them, remain and preach what I taught you to preach, the gospel. The apostles continued, and that chain of preaching, that chain left by Jesus, centuries as they passed, continued, and under the flag of the Roman Catholic Church. Ini ndiri muhisiri kupanduka kwatakaita. Saka imwe yenyu makaramba makamira zvakasiwa nani na Jesu. Hallelujah. Asi nesuwo takapanduka tiri koko tina matireivo kuti tinde vokudenga nyengu sezvamunoita.
So we in government, we wish and desire that our people assist the government in bringing about morality that will bring our boys and girls to continue to run this country in peace after we are gone. Powerful. We have the challenge currently of the abuse of alcohol and other things. So, now, if you have a vice president, akastika, governor will serve stick, that country will collapse. So you have a duty as Christians, you have a duty to mold our young boys and girls to inherit peace, love, harmony, and unity for our country. That way, we shall develop and develop and develop for the good of everybody, for the good of every child, those who come after us, who will be grateful. Kana tikakanganisa, tikaita zokumwa zokudhaka izvi, hapana chatingaita nyika haivakiki. Vanozouya mangwana isu takanganisa nyika magariro ayo. Vanouya kwandobva ini kuzvishavani kwambodzi shabhani kudhara. Zvino ivavo kwedu toti kana wanga uri nhumbu mesva mukono usingauzizi, wanga uri bhinya muchakoduku wafa, toti zimboro ramasare rafa torova guva neshamu yemukama masani. panzi chiyava usingauzizi, wanga uri bhinya muchakoduku wafa, toti zimboro ramasare rafa torova guva neshamu yemukama masani. ameno panzi. Asi kana wanga uri munhu wakanaka, anovaka, anowirirana navamwe, guva rinotsvaigwa. Saka tsika iyoyo yakangofanana nechikristu, kuti zvakanaka zvinorumbidzwa, zvakaipa hazvisungiri kurumbidzwa, ngazvitukwe. Right, muri kumanzwa mashoko ari kutaurwa nemukuru. Handina chekubvisa, handina chekuwedzera. Aiwa, zviri kunzika zvakanaka ngazvirumbidzwe, asi zvakaipa ngazvitukwe. Saka vari kuencourage vechidiki kuti aiwa ka zvinodhaka haisiriyo nzira yekufamba nayo, zvinodhaka haisiriyo nzira yekuita sei yekufamba nayo. Saka say no to drug abuse, say no to alcohol abuse. Handitika saka rikatinzwe panotapira apa kuda kusvika apo painzi hanzi Chiwenga aibawa ini. Zvino kereke Roman Catholic Church namamwe makereke panandigerapo uku kuna General Chiwenga akakurira muRoman Catholic. Ndokupai secret yaChiwenga Archbishop, so akange achiseva zvoita vakomana duku ava ndozvaaita. But paainesa waini kumba kuyauko aibawa chimwe.
saka mumunamatirevo nokuti akamboba waini yabishop. vahwada pakashata hanzi mumunamatirewo nekuti akamboba chiwaini yani yabishop. Right, ndo clip ranga ndichifamba naro zvomanje manje ranga ndangova ndikuratidzei nikunzwisei muzvinzwire mega ndikazoya ndichitaura ndisina umbowo aiwa munozotanga kuti aiwa uyo anonyeba uyo anoita sei. But very interesting and very powerful words ataurwa nemukuru wenyika kunzi zvinodhaka vechidiki ngatisiye zvinoita sei zvinodhaka nekuti zviri kuuraya zvinouraya nyika. Hamene kuti unoti chii nemashoko ari kutaurwa nemukuru wenyika aya. Handitika zvikanzi Chiwenga aiba waini munofanira kumunamatira. Aiwa mukuru anokanda zvawo mabhazi. Mukuru anokanda mabhazi mawani. So ndonyanga ndichifamba naye zvamanje manje. It's for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes. Tukuti thank you for supporting 0.5 Creative Studios and thank you for watching. Ngasongane mvideo rinotevera.